ndakuti siyane murume wangu ukati kudiwe handi ukatisungira imbwa yenyu saka ndakasungira nenzira ndogona makadi mhuri yeZimbabwe nhasi tiri marusape kunonzi kudevedzo kwatasvika mukati memumwe musha tafonerwa chinzi kunewo urwere huriko huri kuvatyisa saka tatirega tisvike sezvo vanhu vafona vachitsvaga rubatsiro tinzwise kuti zvii zviri kuitika chii kutora nzvimbo. Rega tisangane nevaridzi vemusha. Baba makadi aiwa isusu tiri vatano handizivi chii chaita kuti muzotifonera. Hamene mungagona kutsanangura ruzhinji rweZimbabwe here kuti vanzwise kuti zvii zviri kuitika. Ndotenda zvangu mukoma panhu vaenda kufonera ndodambudziko remurwere watinayo akaunzwa nezuro uyu munhu wandaifambidzana nayo dzimai yangu anga asikaziva hake ndaita zvechiwande zvimwe asi tati murongwa wekuti ndichazomuzivisa kuti ndani mumwe mudzimai wechipiri saka ndonhau yatipa ndikudedzei mukati mezuva ranhasi. Alright. Zvamuti mama ane mudzimai wechipiri uye zvakauya akasiya mumba penyu mungatsanangurira kuti zvaazopa kuti asvikosiyiwa ari kutizira here kana kuti kudii? Tingade kunzwisa ipapo because pamwe akasvikoperekwa nhau iripo munhu ari kurwara semaonera muri kuita zvandakudedzerei izvozvi zvirikutotinetsawo kuti zviri kuitika paari zvikutondikachamadzawo nanhasi zvikanzi hama dzedu dzavanga dzikati tinofanira kupa munhu wako zvipedzi kana akafa unodya nyama saka handisama ndakudedzei kuti pamwe ndingakwanisa kubatsirika nokuti ndambotaura nemudzimai wangu kuti hauno chaunoziva here chakaitika pamusoro peizvi zviri kuitika munhu saka ndikudedzerei kuti pamwe anokwanisa kutaurawo mudzimai wangu aripo otaura kuti pane chaanoziva ruoko rwaakaisa here pamusoro pechi urwere uhwu. Right. Maiguru mungatitsanangure here kuti muri kunzwa sei nezvinhu zviri kuitika uye zviri kutsanangura nemurume wenyu? Chandinokwanisa kutsanangura ndechekuti izvi zvinotondityisa zvinotondivhundutsa kuti chii chiri kuitika namai ava nokuti mukadzi uyu ndakambotaura naye pafoni mushure nge ndanzwa achitaura nemurume wangu pafoni. Murume wangu aiviga nhamba asi ndakazodzitora pandazomufonera ndikamutora ndikati amai dai masiyana nemurume wangu nekuti murume akatoorora nemukadzi wake inini. Mukadzi akandituka kuti akati amai sungira imbwa yenyu vana kuti tikati aiwa ini imbwa yangu handikwanisi kuisungira nokuti munhu wemurume asi kana uchitendera kuti imbwa iyi izokurumika ichazokuruma sezvo zvamuri kuona imbwa iyi yakazomuruma zvishu. Alright. Kureva kuti mune zvamunoziva pane zvekuitika? Ini ndikufungidzira kuti zvinotodaro nekuti ini ndakaenda kwasekuru makuiri vakanondigadzirira kuti baba vangu varura mukati menyika saka ndaityawo chirwere chenyika ndokandogadzira. Alright. Asi mudzimai manga musingamuzivi here? Aiwa mukadzi ndandisingamuzivi face to face handimuzivi asi pafoni paaindituka. Kureva kuti makatombochinjana mashoko? Ya. Ndozvakazopa shungu dzekuti muzotsvaga? Aipo ndakaita hasha tora chokwadi kana nhasi nditori nehasha dzekuti ndikapinda muchiki ndikasvika pakutsvaga sekuru ava ndikati aya sekuru vanofanira kutondigadzira zvinoita kuti zvienderane ndokuti handisina kana kodzero kuti ndigadzire munhu asi kuti iye haana kwanisa kunzwisa kuti asiyane nemurume wangu saka ndakaitawo zvinhu ndoona kuti zvinoisawo marriage yangu pari nani kuti anenge arara nemurume wangu anosangana nazvo nokuti akandisungira imbwa yenyu ndikati eni handikwanisi kuisungira asi kazi ngeyekuruma sezondinetsa. Ndazvakaoma. Mukoma muri kunzwa zvekutaura naadzimai? Ichokwadi. Saka apa muri kufunga kuita sei? Tofunga kuti dai mudzimai wangu wanzwisisawo takwanisa kuenda kwasekuru wacho munhu akwanisa kusunungurwa nokuti ona izvi zvimwe zvakatoraswa saka tozvirasa kusini kuno izvi ndizvo zvinhu zvatochinjobva kusini kuno. Muri vari mapedzi here nekuwanda kwakaita? Atori mashoma mamwe acho atoraswa. Hamuna matishu? Matori mapedzi egega. Zvinotyisa zvakaoma. Kwava maiguru vari pasaidi ndiyani? Ava ndimainina mukoma wacho wemunin'ina wacho. Alright. Makadi maiguru? Tiripo makadiwo. Aiwa tiripo. Nyaya dzekutaurika dzichiwanda wanda idzi
munodzizivawo here, maidziziva here kubva kudhara kana kuti makazotsanangurirwawo mushure mange pane zvakuitika? Ichokwadi ndakanga ndichizviziva semukoma wangu, ndakanga ndichizviziva, vakanga vakandiudza naivo bamukuru ndakanga ndichivaziva, vakanga vandiudza, asi vakanga vasati vazivisana kusvika kumwe, sekuti vanhu vakanga vasati vabvisirana. Saka zvinhu zvakaoma, zvinhu zvaakundirwadza kusvikawo pakudai, nekuti kubva pavatanga kurwara mazuva ivo vanoti vanopera simba, kana mukatarisawo zvaakuitika zvacho, zvinhu zvinorwadza. Zvakaoma. Kuhama kuzosvika pakusiya hakusi kuramwa here mumwe wavo? Vakatoramwa, vana baba vana sekuru, vanhu vose vakazvirama, vakaramwa kuzouya kusiyiwa pano kudai, vakati pedzai zvinhu zvenyu mega. Saka ini nekurwadziwawo, nekuti vakanga vakambotaura kuti ndiri kufambidzana nemunhu uyu, ndichinge ndichizviziva. Saka ndisina kuvasiya, ndisina kubikira pazviri, ndangoti regerai ndimbomira navo, asi vati vakati ivo kana vachinge vafa munopedza ikoko, vakatorama. Zvakaoma. Hamene kuti vakwanisa kutaura neni here. Maiguru muunzwa sei? Dai mukuru mundiregererawo zvangu, mundiregererawo, ndakatadza zvino, ndakanyeterwawo, asi ndinokurwadziwa, dai andiregerera. Ndingaregerere munhu, shokuregera munhu aidya wane nguva nezvose kutoenda kuchikoro pari zvino, ona kuenda kuchikoro yoita basa rekusasana hako nemurume wangu, ndorarama nekusukira mumapuresi mumavakadzi mapuresi kuti ndiwane chekudya mumba, yoita basa hako rekutisasana nemurume wangu, hakuna zvakaita seizvozvo. Kana ukatofa zvitori nani, ndakakuti siya nemurume wangu ukati kudiwe, handi ukatisungira imba yenyu. Saka ndakasungirwa nenzira ndogona. Maiguru dai mango Kuna zvakaita seizvozvo. ndatokumbirosha tiende kwasekuru wakaita Ndokuti vakadzi sanda chifambika wadzidze kubva pane uyu. ndotokumbirosha tiende kwasekuru munhu abatsirika akafa Munotondiripa, mese nemukadzi wake munotondiripa. Zvananga wasi kuenda kuchikoro. Vana kugara kuchikoro havasi kuenda, inochomba hamuna kana chikafu. please mukadzi wangu ndikukumbira undiregerero Chirudzi chakadari ichocho. ndinokuripa Hakuna zvakaita seizvozvo. ngatiende kwasekuru munhu asungirwe ona zvaari kuita Asati atitangana kufa ngazi. ausunzwa Ane kodzero kufa. mukadzi Asi kuti ndisafe manje, nditorwa mukadzi icho ndakatadza icho ndakatadza chii. Chicha inayo chandisina pandiri panapa. ndakukumbira mukadzi wangu Aiwa nambokuti chandisina chaina chiyo. ndatokukumbira Munotondiripa. ewo Munofanira sekuru mutende kwa sekuru ndikuperekedze. Munotondiripa. Kuna zvakaita seizvozvo. ndakukumbira Vanongotembe nami nitembe namo. ona mwana anofa patutura futi ngozi Kutitsinyira kwakaita seizvozvo. Kusekaita seiko. sandakukumbira mukadzi wangu Ine zvimaino kuti tanzwa izviziva mani maitaura michiti. Mari yese handina kana pay ndakabuona kubva. Ndofana tone 3-4 months handitombozikana pay murume wangu inini. Ndichitambudzika. Munotiripa. handisi kuramba mukadzi wangu taura kuti munhu abatsirike ona munhu ari kurwara Ine zvandichatitaura pano zvichitozikanwa nenyika yese kuti ndichada kutoripwa nemombe 3, mbudzi 3 nezvimwe zvimudziyo yemumba. Ndada kuti ichinja. ndoripa hangu chero mudziyo yako yese yakushandisa iyi ndokuripa Ndinotozvida. ndokuripa mukadzi wangu Uri muntu uzondijairira. Ndokundijairira keiko. ndingokumbira kuti tiende kwasekuru kwawakaenda abatsirike Asi kuri anozogona noziva zvavanoita. nyaya inenge yanzwika yemukoma. Pari kunzi mombe 3 here kudididi. Muri kuti inazvo because nyaya yenyu iri kuda kuchimbidza, because mukatadza kuita zvinhu zvacho nekukasika hamuzivi zvinozopera sei. handichangoda ndiende kwasekuru kuti nditotovimba kuti nditongoende ndiende kuti munhu akwanisa kusungwa anofa bhozi mudzimai wangu angofa zvese ndozvigamuchira sezvo munhu wandakaramirwa hapana chandikuita munozi ndakamurambura ndichidai so angokwanisa kundifira saka kutongoti ndiende abatsirike. Makatireka apa asi hana hanzvadzi venyu kwachifana. Aiwa. Alright. Enderai mberi. Saka ndozvandaroti nditobatsirike kuti titoende kwasekuru izvi zvinokuchimbidza munhu anofa nekuti mapedza mamwe acho atoraswa ezvokuti patakudedzai tasina edu kuzvichengeta dai matozviona zvakawanda zvakazara mumba muno but zvakaoma munhu angondifira saka ndakutotya kana izvi ndatopererwa. Alright. Maiguru, kureva kuti nyaya yenyu izvezvi mabvuma zvekuenda
kwamakagadzirwa. ndabvuma. Alright. At least because ndotenda hangu mudzimai wangu wanzwisisa because mwana wanhu anondifira totora futi imwe ngozi ndotenda hangu nokunzwisisa kwaita. Ndazvinzwa asi muripo wangu muchibva ikoko muripo wangu wakatosvika. Ndinokupa mudzimai wangu asi anongoti mwana wanhu akwanise kubatsira anokwanisa kutifira. Ndozvandakungotenda hangu nokuti wanzwisisa. Saka tatoita tigadzirire kwaenda kwasekuru. Asi orako shuwa ndozoti akakutadzira. Ndisungire mbwa yangu. Ndakutongokukumbirawo tiende kwasekuru. Ndakutozinzwisisa takakukanganisira toenda kwasekuru. Akakutuka hakundoziva asi ndakutongokukumbira ndini. Izvo anotyura wendi. Anditongokukumbira mukadzi ndiregererewo tiende kwasekuru abatsirike mukadzi uyu. Nokuti anofa mudzimai wangu akafa manje ngozi yacho handikwanise kuzoiripa. Inozotondiremera kuti yoda kuripwa anatezva oda kuripwa okumba kwawa saka ndinoziva mukadzi wondiregererewo. Zvakanaka ndokupei phone number dzacho dzasekuru makuiri ugadzira toende ikoko. Ndotenda hangu mudzimai wangu waita basa. Ndinotenda hangu mukoma nezvamaita mauya mandibatsirawo nawo iye yaitonditambudza. Saka ndoda kukutendai. Saka patatoita tigadzire timhanye kwasekuru munhu akwanise kubatsirika nokuti anogona kutifira. Onai zvese izvi zvakaoma. Maiguru ndichakumbira muzondipawo namba dzacho ndizotaura nawo sekuru ndichinzwa kuti nyaya yacho iri kufamba sei uyezve yazosvika papi. Muri yeZimbabwe ndizvozvo zvamanga muchiona zvatasangana nazvo muzvara nhasi, zvinhu zvinotyisa uyezve zvinokashamadza zvikuru. Ngatisangane muzvikamu zvinoteera.